Silent rotimunemo. Ndakapinda mujeri 2017. Saka parizvinezvi ndasarwa nemakore mairi ndiri supposed kubuda 224 muna January. Saka ndiri pano pa open prison pa Konmari. Parizvinezvi. Mhosva yenyu yange iri ichi yamakapikira? Mhosva yangu yandiri kupikira false rape yangonzo rape unoti zvakangobuda pamuzukuru wangu mwana wemukoma. Akanga achita zvomusikanzwa izvi zvekumhanya nevakomana. Saka ndakazongopomerwa mhosva yandisina kuti ndiite yasina kuita. Kumusha ndekupi baba? Kumusha kwangu kuGoromonzi. Pamuchasvika Goromonzi semunhu wechikuru ndeipo yambiro yamunopa vamwe vechikuru pano muchanonga muchiindarakta navo? Ani munoona kuti nyaya dzerepu dzevana vadiki dziri kuwanda kuvana vachikuru ndapi mashoko eyambiro amunoda kunopa kune vamwe vemuzera venyu zvichienderana nemhosva dzakamakara, mashoko echenjedzo? Yambiro yandinopa kune veruzhinji kusanganisana nehama dzangu, ndinoyambira kuti vakomana idzi kubata mabasa edzimhosva hakutenderwi uye kwakashata zvikuru, nokuti jeri randaona kubvira 2017 tiri kuma-closed prison majeri tanga tichiona nhamo yakaipisisa, kunyanya inda dzinokuruma zvokutoti dzinokuruma misi yose. Kana mugumezi muine 1000 ziva kuti inda yega yega inoda kuti kunwa ropa iyoyo, uyezve munogara makaungana zvokuti kana muri musero munenge makaita overcrowding zvisingatenderwi, zvokuti dzimwe dzenguva unototadza kufema nekutsva. Chekudya hautenderwi kuti chekudya chachona chiri ma-closed prison kana chisingawira neropa rako rinozongovawo dambudziko kwauri. Saka kuti uite mabasa edzimhosva ngatisiyei kuitira kuti tiwane kurarama zvizere pamusoro penyika. Aka ndikekutanga apa kuChristmas kwandiri kuenda uku ndikutarisa kuti ndinogamuchirwa neChristmas yekuonawo hama dzangu, sezvo pano paopen prison pane mukana wokuti tiende uchinoona hama neshamwari dzako. Saka ndiri kunyanya kufarira izvozvo kunoona hama neshamwari zvandinoswowanawo ikoko zviriko ndo zvandinogamuchirawo saizvozvo. PaChristmas apo nyaya dzatingangotaura ndinotanga ndaexperiensa kuona kuti right panzi pakamira sei nemabasa ari kuitwa ipapo akamira sei. Saka ndinoswakurudzira kuti vakomana ngatipindei mubudiriro yenyika yedu, kuti tisadzokere shure. Vanorima rimai muchiendera mberi, vanoitawo zvavanoita muchiitawo zvamunoitawo mabhizinesi nezvimwe zvakasiyana siyana, kuitira kuti nyika yedu igova nerudadiso. Ndine 65. Munhu wamakarepa nemakore manga? 10 years. Muno mudzimai? Mudzimai handina. Mudzimai akashaya kana kuti hamuna mbogara naye? Ndakasaini nemudzimai 1981. Nechikonzero chii? Chikonzero chekuti ndakamubata aine chikomba, ndobva ndangosiyana naye ipapo ndichiti ungazomukonzera zvirwere. Saka ndakabva ndangoora mwoyo kwenguva yakareba kuti ndichizotora mukadzi zvakandinetsa zvikuru, asi ndanafunga kuti ndizotora 2017 kuti nditsvage mukadzi wokuti ndiroore. Saka ndakabva ndangosungwa 2017. Nenyaya yemakore? Nenyaya yenhiki. Imi vana mune vangani? Handina mwana wandakabereka ndakashaya 1981. Saka dzamuri kuti hama izvezvizvi wakamira seukama hwacho kwamuri kuenda nevamwe vamutiri kufambidzana navo vane vachikuonai? Sandiri kuti hama idzodzo vanin'ina nehanzvadzi, vana amainini nanababa mudiki ndo kwamuri nanasekuru. Izvezvi ndo kwandiri kuenda kuvanina
vari pano yachizondiona ende vachindibatsira zvakanyanya. Sanga titi maenda panze saizvo handiti munosangana nehama hama dzokuti watoona mukana wekuti usadzokere kujeri uchadzoka kujeri kunodini wadi watongogara kuno kuti usiyana nezvejeri. Kana ndichinge ndabuda ndaenda ndinozwa mutemo wejeri sezvo takambobuda ndakawataura mutemo wejeri takadzoka saizvozvo havatobvumi kuti nditove munhu anenge aita sekunge ndatiza kana kuti munhu anoda kuti achinje pfungwa dzokuti asauye kuramba kuuya izvozvo havatozvifarira vanototi dzokera unondese unopedza jeri rako kana pedza jeri rako wobva uyo mune zvakanaka.